Saka mukoma ndoda kuita methods 2. Ndoda kuti munditererese. Method yekutanga toda kushandisa logic. Method H2 proportion. Saka papari kunzi by selling an item for 6,900. Kureva kuti selling price taiudzwa ichi 6,900. A dealer makes a profit of 15%. Saka profit inenge iri 15% of, remember, buying price. That profit expressed as a percentage inenge iri percentage ye buying price. Saka pa denda kurega maita megona kukwarira ipapo. Maona? Alright. So zvanzi, how much did the item cost? Kureva kuti chatiri kufunzwa isusu ichi buying price ndo question. Handiti? Yeah. Alright. Muchanakirwa yenyava. Remon. Saka zvakuitika pa ndezvekuti we know isusu kuti profit iri equal to selling price minus buying price. But toda kutsvaka buying price. Saka buying price ngaiwe kunoku ichinje from negative to positive. But pairi kuuya uku profit ngaibve yaendawo uku. Saka buying price iri kuchinja to positive painoenda uku. Profit iri kuchinja to negative pairi kuuya uku. Are we together? Yes. Okay. Saka zvoreva kuti buying price iri equal to selling price minus profit. Ndizoka? Of which buying price iri equal to selling price tiri kuiziva 6,900 minus profit tiri kuiziva. Profit is 15/100 times buying price. Ende muchaona kuti mabrackets akakosha. Saka panapa takuti buying price iri equal to 6,900 minus 15 times BP, 15 BP. Ngadai tati, right, ngatiwe panapa. Over tati, let buying price X. Statement irakakosha. Funga kuti urinyora kana mchida kuti zvandoda ita izvi. Handina. Saka zvazvikureva ndezvekuti zvazvakureva mukoma ndezvekuti pese pana buying price apa tofanirwa kuisa X. Because tatoti let buying price be X. And tiri kuzviitira kuti usati confuse apa kusolve equation apa. Saka panapa ndi X, apa ndi X, apa ndi X, apa ndi X, apa futi ndi X, apa ndi X. Anditika? Saka napa kadai so. Saka yanga iri 15 mabrackets edu 15 times X, 15X over 100. Pakadai so. Handiti? Saka tiri kuti X iri equal to 6,900 then minus 15X over 100 ndi minus 15X over 100. Zvatakuita manje takuendesa iyi kunoku. Ishi yakuya kunoku. But because iyo negative inosvika kuiri positive. Pamusinganzwisisi mondibata please. Saka X plus 15X over 100 it's equal to 6,900. Then manje panapa inenge iri over 1. Tobva toda kuedda mafractions aya. Takatotsvaka common denominator, of course ndi 100. 1 into 100 ndeyani? Ndi 100. 100 times X. Saka panapa tina 100X. Ndati plus 100 into 100 ndi 1. 1 times 15X ndi 15X. Like this. It's equals to 6,900. Sorry. Saka iri panapa manje zvoreva kuti
tava na 100x plus 15x and 115x over 100 is equal to 6,900. It means kuti chika multiply ikaita cross multiply 100 inoi ikauya kunoku tinenge tana 15x iri equal to 6,900 times 100. So let me change a color kuitira kuti ndauda kunyora kunoku kupedzisira apa. I hope as confuse. Done. Saka tina 115x iri equal to 690000. Takudivhaita pano na 115 kunoku takudivhaita na 115 kunoza kuti x inenge iri equal to chi. But because yakurisa uye time hatina, regai titongoitsemurira mucalculator. Saka tina 691234 dividing 115 6,000. Saka our buying price is equals to 6,000. Confirmai mubhuku kuti ndoanza here. Yeah. Yeah, ndiyo. Ndati muchanakirwa. It's beautiful. By the way, zvinhu ndezvinambozviweka before. Ndezvinambozviweka before. Kutotanga uku. Kutoriska. Alright. Saka I gather kuti method iyo inenge kona kuita a challenging. Amino mainzwisisa here. Trick iripo ndeyekuti 15 kana percentage kana profit iri expressed as a percent. It's the percent of the buying price. Saka vanhu vazhinji vaigona kuti 15% of 6,900 which is the selling price. Yafa. Inenge yatofa. Alright. Okay. Saka tikada kuiweka neproportion manje. Kwanzi by selling an item for 6,900, a dealer makes a profit of 15%. And saka 15% iri mukati me 6,900. Manzwisa statement rangu. Yes, yes. Mukatengesa juzi renyu ne$10 mune profit ye 20% yamunowana. Zvoreva kuti profit yacho itorimo mu $10 yamashandisa kutengesa juice. You see? Yeah. Saka isusu manje tikati buying price toti ndiyo iri kurepresenta nechi ne100%. Handiti? Yeah. Izvi manje zvenge zvakureva kuti selling price, because selling price ino contain the profit. Mumari yaunotengesa nayo ndo mune profit yako. Handiti? Saka selling price inenge yava chi 100% kureva kuti buying price plus profit yataudzwa kuti 15%. We are together? Yes. Saka zvadaro manje ndiri tatoudzwa isusu kuti 115% corresponds with $6,900 because 115 i-buying price plus profit. Yet buying price chete 100% hatizivi kuti chii. Tikaiweka iyi tinenge takuti 115 over 100 is equal to 6,900 over x, of which x inge iri equal to 6,000 after cross multiplication yese yapera ndajumpa stage 6,900 times 100 over 115. This is 690000 over 115. Kana muchirangarira iyo is expression iri tatomborinyora kuno uku iri sazora titobudisa the same answer. Yeah. Saka proportion panapa. It is. Proportion looks easier. I want to assure you kuti question iyi yaikoni kona unokawanda.
proportion looks easier, but reasoning yacho manje kuti uzosvika panapa ndo yanetsa vazhinji. But proportion itori nani pane method iyi because kuti munhu azogadzira iri aihondo iburusa sike chero chaiyo. Saka with the practice you'll be meticulous. With the practice you'll be meticulous.